Pamusoro wedare. Dare ndakwirira ruva rashe mariko. Musoro wenyaya unoti zvakati zvakati. Musoro wenyaya uripo kuti ndakatanga gara nemurume muna August. Akatora penti Zambia akandinokora tsoka. Eh, akatora penti Zambia akandinokora tsoka. Mapedza. Ani? Ruva rashe mariko. Uyu. Eh. Wanzwa kambuya, anzwa penti makandinokora tsoka. Pamusoro wedare. Handina kunokora tsoka, handina kutora penti. Penti ndakauya nemurume wangu muna December. Murume wako ndio? Uya achimashuka. Murume wangu. Iwe chaanga kutorera bhurugwa rako yaachikuda chii? Zvisina kunetsana. Akakondoparamba kuti murume ndiye akatora because bhurugwa racho rakatobvarurwa. Rakatobvarurwa? Eh. Vaisirei mombe mbiri. Mubvunzo wangu inini wamundibatsira ndokuti pakati akavharura pakati. Munaro here? Akacheka. Akacheka. Akacheka nereza. Munaro. Handizei zviri mupabhegi zvikapa izvi. Eh, pakabviswa pisi yake. Maida kushandisei name? Handina zvandaida kushandisa mama. Maichiizira. Maida kuchiizira. Eh. Ndakauya nezvinhu mwana wangu. Vaisirei mombe yechitatu. Tinoda munhu ane hunhu sakundi Isu toda kupedza huroyi. Huroyi hwakaipa amai. Maida kuita sei? Handina zvandaida kushandisa. Ndokuwedzerai amai. Ah, kana makandiwedzera mambo wangu handina. Tovasiya vari pambiri. Mwana wedu anofanira kudzidza chete. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.